Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Party Twice tokudzanya nyaya dzese dziri kuitika masocial media nematumano ose enyika tinge tichikudzirai panapa tosaka tiri pano muchingosubscribe chete muchilike muchipa macomments kuti tofana kuita sei muchitipa macomments mimati andoisi saka nhasi tova nenyaya boys imwe video iri kutendereka panenge pasocial media kamwa musikana boys kakalaswa boys kabva kanyimwa mari boys iripo mungona picha yacho yandaisa akumana kana udo ndikusendere isa phone number dzangu munhingiriro mucomment section boy ndokunhingirira ndokushare video racho ipapapa isa number dzangu mucomment section ndokushare ndokusendera isa phone number yandi mana abakaipa my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.